Tinoda zetaraje esukuna amese rinoza zawe kone engari zawe pasi sita rake rinokunda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare toimba muri kukomborerwa nemaprograms ari kuitwa kubva mangwanani. Ndiri pano zvangu ne-the wise man atichange tichitaura pamusoro penyaya iripo muzora nhasi. Panguva dzino regai ndikumbire Humba wativhurire nemunamato. Ngatinamatei baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga pazuva rino remasikati. Tine pamberi pechigaro chemutsa wenyu chinokosha chinoera chitsvene ndo pachitubu cheupenyu hwese hunorarama pasi pezuva ndo panosvika minamato
vakagadziridzwa nomweya mutsvene. Dare rava pano, varume vava pano. Tine nyaya dzetiri kukurukura, takukumbirawo mweya mutsvene unge uri pakati pedu, wanotora mifananidzo wapano, komborerai each and every one of us. Maita yenyu Jesu namweya mutsvene. Amen. Amen. Tinotenda. Again bokwazisa Dare. Samaita umba nyati makadini kuzungurwa neoreka shumba wakomana zvakaoma. Regai tikumbire umba mumbokwazisa vateereri. Ndinoda kukwazisai vateereri magara muchitikomborera nekuteerera zvatinotaura pano. Tine nyaya dzetiri kukurukura. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, ndiri weumba mubarwi Nyanguru tendera 1. Chirima nemuromo handisii mapadza ari pano wakandikomberedza pano. Hama dzangu idzi munoona dzese dziri pano apa idzi. Naiwo hawana gakawani pamusoro pazvo. Toda kukutenda kuti maita ine kuteerera bara kukomborera utungamiriri. Amen. Amen. ndoda kukukwazisai vateereri. Ndinoitwa Mupunga Ernest, ndinoyera moyo, ndiri Gono Mutindi Gochedza vasina pakaminama. Pakaminama tinogadzirisa tobva hedu tiri pabhikita apa ndokumusha kwedu kwatinotonga tiri. Ndoda kukwazisai pachirongwa chino. Ndinopindira sangano repamandara SDA Church. Tinofara kuti murambe muchitipa pfungwa dzenyu pamusoro pechirongwa kuita kuti tifambe pamwe chete tichikurukura tichipana mazano. Munotirodza isu tichikurodza iwo. Mwari vakuitirei zvakanaka apo munenge muchiona nekuteerera. Amen. Makadini kwa vateereri, toda kutenda nekuramba muchishumira pamwe chete nesu. Zita rangu ndoitwa Tsikada Gardner Mwera Nyati. Ndobva apo parusape apo nyika nyoro. Nyika yakakomborerwa. Toda kutenda tine vanoona pazvivhitivhiti nevari kushare vachita like vachita subscribe. Mumwe wacho akatondifonera sekuru Domboka kumusha uko. Mwari akuitirei zvakanaka, aramba achimukomborerai. Rambai muchishare malinks aya kuti shoko raMwari ritekeshere muchitipa nhau dzekuti tikurukure. Komborerwai. Tinotenda wadiwa vateereri nemi vatariri nekusangana zvakare. Ndini wenyu mufundisi Michael Rugube Ngwaru, muzukuru wanohoreka. Imi mundotaura nezvenyika nyoro, isiri wazukuru wezita guru. Saka haiwa takatumbuka tichibva pamutoko tikazoteshe hanzi kuenda munyika dzose, but basically toda kutenda chaizvo kuti tasangana muzuva ranhasi. Mwari akukomborerei. Makadiwa vateereri nevatarisi, mufaro wangu kusangana nemi pachirongwa chino chepadare. Zita rangu ndoitwa Mufundisi Mudzengi, ndinobva kuShurugwi, ndiri muyera shumba, munhu watogwa chikara. Mufaro wangu kuti sezvo tiriso vanotonga sango vari pano vose ava vari pasi pedu, tinotenda. Pasi pedu tiri tu handiti. Indiri weshumboka ini. Shumba dzacho dzakasiyana. Makatika kune aiwa shumba je. Kubva panyati zvichienda kuna nahumba chikafu inyama. Tinotenda. Ndinoitwa Gospel Mudoni, ndopindira paMandara Church, ndiri Samaita. Ndinobva kunyika nyoro yambotaurwa nevakuru ava. Ndokwakabata church zvakanyanyisa kwarusape. Ndoko yakasimbira kumasero. Saka tinoda kutenda naizvozvo. Now, musoro dwenyaya nhasi uri kuya wambondishamisa. Uri kutyisa. Uri kutotyisa. Yeah. Saka musoro dwenyaya nhasi uri kutaura pamusoro pemunhu ari kutaura kuti iye Anenzara. Ngaabike. Kuna umwe mutauro wanobva wati Anenzara ndiye Ngaabike. Nechindevere obva watiwo olambileyo nguye kapeke. Ndiye anofanira kudini? Kubika. Saka regai timbonzwa nyaya yacho kuna Nyati. Right. Toda kutenda. Ndofunga ndi mhofu akanyora atingazoedu. Yeah. Sorry wana mhofu asi ndafungidzira kuti
kanyorera kakanenge kemhofu chete. Yeah. Hanzi ndakabva kumhiri kwemakungwa uko kwandenge ndagara makore mashoma nemhuri yangu. Anoti hanzi I had to practically learn how to do certain house chores nengari yemabasa ataishanda tiriko, nekuti mai vaiti vakanga vaenda ndosara kumba, baba obudawo tichipesana, saka I had to learn how to do my house chores. Now we are back in Zimbabwe, but my wife says to me oftentimes, fura ine pamashows motenga muriwo mobva mabika zvinokwana munhu wese, idi ini handione zvichiita kuti ndirambe ndichingobikiswa nichinzi bika nemudzimai. Zvinoitawo here kuti mudzimai aramba achinditi kana uine nzara, ane nzara ngaabike. Zvakaoma. Ndizvozvo ndiyo nyaya iripo nhasi. I think yakada kundofanana nenyaya dzemabhurutu. Saka muchaona kuti pane kumwe kwamaterere pavainyora vachinyora kwatiri vaitaura pamusoro penyaya idzodzo kuti I think nyaya iyi kai varume panofanira kunyatso tsanangurwa zvakare kuti marose ekumadzimai, marose ekuvarume kunyanya kuti ndo dare racho. Saka regai timboverengerwa bhaibheri tisati tapinda mukutsenga nyaya. Tiverengerei Dr. Tinotenda tichaverenga pano kuna vaEfeso chapter 5 tichitangira pavhesi ya 23 inoti, for the husband is head of the wife as also Christ is head of the church. Yeah. Tikangoisiya yakadai inotodzipa munhu, inosiya yauraya munhu, inosanangurwa, so that tiite kudzidza. Ndakumbira hangu kuti wamafundisi wasati wapindura. Pane chimwe chinhu chabva chauya mupfungwa mangu. Okay. Kana Kristo ari head of the church, does this role change because of time? That's point number one. Kana Mwari akati murume ndiye musoro wemba, does it also change? Wemukadzi. Does it also change because of time? Ndombomira ndakadaro. These two roles, Christ and man. Humba watoradza kuti hausitomboda izvozvo. Patoya vakashatirwa. But look, because the Bible has said it, Christ is the head of the church, that statement will not change, even by time. So, if he says, murume ndiye muhedi wemukadzi, is it going to change because of time? Ndoda kuti mapastor atibatsire. Okay. Ataure these two roles. All right. Wasataura murume chete, wataura also na Christ. Okay. Thank you. Mfundisi. Umba ruda ubva atipinza pakamanikana chaipo chingotanga. But anyway, ndo purpose ye discussion yatinayo nhasi. Shumba wakamboedza kutaura in previous recordings nepamusoro pekuti murume eyo ndiye musoro wemudzimai. Ndodaira kuti wachanyatsotisira clearly pachena kuti waEfeso kana kuti Paulo ari kuedza kuti kudini. But inini kana ndichiona izvi ndiri kunzwisa kuti murume nemudzimai ndo leadership yefamily, asi murume is the first officer. Munoziva kuti tikaenda kuchechi yedu ye-Seventh Day Adventist Church tina president, toita executive secretary, toita treasurer. But vari vatatu vanhu ava vakaenzana, asi president anodaidzwa kunzi he is the first officer, ndiye head we-organization. Are you getting the point? Yeah. Saka Mwari ari kusika murume nemukadzi mubindu reEden, vanhu vairi ava vakapiwa hutongi neushe mukuraniwa kwema-affairs on planet Earth. Asi Mwari ordained in his own wisdom kuti murume ndiye first officer mukati memarriage. What that means, kaundi zvinorewei tinozviaplya sei, I think ndo hurukuro yatichaita panapa. That's how I understand. Okay, yes, Doc. Ini chandingangotaurawo pavhesi iyi
ndechekuti mukacherechedza tiri mukati mesangano, Kristu kana achinzi ndiye musoro wekereke, haisi kereke inoudza Kristu zvokuita, asi Kristu ndiye anoudza kereke zvokuita. Saka pane differentiation yemaroles, kuti pane musoro poita kana uchinonzi uyu musoro kureva kuti umwe wacho ndeimwe part, ende vanoplaya maroles akadini akasiyana, but maroles aya ose akakosha. Saka ndiri kuona pfungwa dzekuti mumwe nemumwe ane role yaari kufanira kutamba. Mufundisi mauda mauda to clarify. No, handisi kuclarify. I do not basa wabatsire inini, maybe not necessarily wateereri. Paita kanenge ka little discord kanoda kuti wandiburise makari so that we are at the same wavelength. Tafananidzirwa Kristu nehusband. Husband ndiye musoro wemudzimai, Kristu ndiye musoro wechurch. Now church haitaurire Kristu zvekuita, Kristu ndiye anotaurira sangano zvekuita. Is he applying this to marriage as well? Okay, that's a fair question. Okay, thank you. Chandiri kureva pano apa ndechekuti Kristu ndiye anopa vision yechurch nedirection, ndiye anopa mastandards ekuti kana ukauya muchechi yangu yandiri head over, this is how you are supposed to live. Haisi church inodicidira Kristu izvozvo kana kuti inopa Kristu vision kuti tichafamba so. Saka chandiri kuona panapa ndechekuti murume anofanira semusoro, duty rake ndire kushowa direction, uye zvakare kwaari kuda kutora mhuri yake kuinda kubva pavari. Uyu mukadzi ari kuya kuzosapota this duty yakapuwa murume kuti ave iye anoita superintend over the family. Yes. Regai timboti fambei michana tozodzoka. Ndato Pastor Ngwari Pauro pane pakutamba tamba. Saka regai ndimenda pana nyati timbo tichivhuira kuno ku overflow. All right, I will not try to theology. Ini ndiri pakurarama kwatinongoona. I think kuti maybe pamwe mubvunzo wangu nawangu ari kwandiri triggered something. Pekuti that role yekuti Kristu anoudza kereke zvekuita. Toitora iri strictly sezvazviri, toti murume ndiye anoudza mudzimai zvekuita. Yeah, I think in a family structure that's a bit problematic in my view. Inoita sekuti haiburitse a happy family. Yeah. Haiburitse a family that can live to its potential and to meet its outcomes dzingava feasible and possible. Pakuti ipo I think kuti tikati susu vakasiyana pamaroles, I think that's adequate. But kuti tizoti the woman will not decide on anything haafungi kusvikira apinda muvision yababa. I think vision sekuti akatakambira pane program should be a mutually shared in theme mukati mekurarama kana takuti mutually shared, it means that the wife and the husband have a common vision yavari kupusha towards, not necessarily kuti titi baba ndio vachafunga ndio ane vision ndio breadwinner ndiye anoita decision ezvese. I think that maybe if we do that, we in my view, I think we cause a bit of a problem in terms of how people relate one to another. Yes, in terms of communication, yeah, but how they relate murume nemukadzi, I would not agree. Right, indoda kutangira pabvunzwa naHumba kuti zvinochinja here nenguva kana zvinochinja here nenzvimbo. Ini ndoti hazvichinji nenguva, hazvichinji nenzvimbo. Pandofunga pandanzwa hurukuro yataurwa nevamwe vangu, ndiri kuti inini maybe maroles aya ngataanzwisise
within the context in which we are living. Izvi ndiri kurevei? Ndiri kureva kuti baba ndiwo musoro wemba wemukadzi, to quote it as it is in the Bible. Zvazviri kureva ndezvekuti tikatarisa the analogy iri kushandiswa, the body nemusoro wayo, musoro haungoti chigunwe simuka, chigunwe ita izvi, haudaro. The body inofamba as a unity, unison. Saka tikaitora iri very very literal, inogona kutinetsa kuti ti apply to two individuals who are being made to be one flesh. Yeah. Tikaitora too literal inogona kutinetsa. Saka ndofunga kuti mukukurukura kwedu maybe ngatidzikei tichitaura maroles. Inini the way I understand maroles ndeyekuti tiri pamba pedu ini namai Mupunga, right? Ini ndogadzira chikwere, ndoita zvandinoita, ndosunga waya, ndogadzira mugadheni, ndoita zvakati. Mukati memba mai Mupunga ndova neresponsibility yekuziva kuti mapoto ari apo, tichadya zvakati, tichaita zvakati. Ndo maroles. Kana takuzoya pakupana madecisions yekuti ndakutoda kutungamirira panyaya yekuti zvakati, tinokurukura, we discuss it. I don't go and dictate kuti sezvakaita Kristu ndosvika ndongotaura kuti munondini baba musoro wemba ndakuda kuita so. Ndofunga kuti zvikadaro zvinogona kukonzera friction yakati nyanye, nekuti nyaya yataurwa nemurume uyu ndiyo itofanirwa kubata kuti ari kuti patati mbori uko ini ndakaadjusta nenyaya yeenvironment yedu. Zvino tauyawo kuno, dambudziko rangu ndeyekuti mukadzi wangu haasi kuadjusta. Ari kuona se tiri kunzi tiri kuLondon, isi tiri kwaMutorodido, kwakundituma kuti tenga magrosa, tenga muriwo. Ndisvike wabika. So yeah, muda ubva mangoi bata. Yes. Ndikuya pamurumba. Chatoda kuti ndibudise pano apa tikaramba tichindirira mberi nevhesi yatatanga kuverenga ndichekuti zvinonzi Kristu wakada sangano kusvikira pakurifira. That's sacrificial love. Kureva kuti love inozounzwa nesangano kuna Kristu iri kuresponda kulove yakatotaridzwa naKristu kusangano nechekare. Saka chiri kubuda pano apa ndechekuti Kristu haamanikidzi munhu kuti kana watova muchechi unodai. Anosiya decision kuti munhu aite decision yake yekumusarudza kana kumuramba. Asi oti kana wapinda muchechi yangu wava under ini, you have put yourself under me, but I don't rule by force. Ndinotungamirira nerudo. Because love your what? Your wife as Christ loved the what? The church. Unofanira kuda mukadzi wako sekuda kwakaita Kristu kereke. Saka Kristu haasi dictator muchechi. Dei Kristu dictator muchechi, ini ndaisapinda chechi iyoyo. Kristu anotungamirira nerudo. Handina kumbotsaragura kuti anodictator. Unopa terms of conditions. Handipindi muchechi yaKristu ndoti ndavakupa Kristu mitemo. Mitemo yake iripo. I have to toe to what Christ needs and not Christ coming to my level. Can you try to remove the Christ, or more remove a church, moisa husband, moisa wife, muchitsanangura zvamuri kutsanangura? Okay. How does that then apply to roles? To roles? Inini ndapfuura pastage yemarole mukufunga kwangu. Nemhaka yekuti Bhaibheri haritauri zvemaroles. Mukacherechedza mubhaibheri umu ndakamboriverenga ndikaona kuti hapana pazvakanyorwa kunzi mukadzi ndiye unobika. Mukatoverenga zvakanakisisa mubhaibheri varume ndo vaibika. Mukainda kuna Genesis paya pana 18, Mwari vashanyira Abrahama. Zvinonzi Abrahama wakanobata chimhuru kubva apa kumuranda wake kuti achigadzire nekubika. Uko Sara wakangobikiswa zviri light
and it's Abraham ndiye akatoya akanovasevha asi mukadzi akasevha mukacherechedza uyu murume oda kunofa makutikwadzisa doko murume uya oda kunofa ndiye anobva arayira Esau ndi Isaac anditi ndi Isaac achitaura Esau na Jacob. Yes, oti chida unondivhimira nyama yegame uye undiseve undibikire ndigokupa zvikomborero ndisati ndadini ndafa. Kana munhu oda kufa anoda kudya his best meal. Saka pano apa tiri kuona uyu haasi kukumbira mukadzi wake kuti amubikire, unotrusta basa iroro kuchi kumwana wake mukomana ndiye aitogona kubika. Then mukacherechedza zvakare tinotonzwa kuti iye Esau naJacob vaibika. Jacob wakabika hanzi supu yake yakanaka, uyu kobva auya ane nzara. Esau kobva ati ndine nzara ndoita sei, kobva azotengesa utangwe hwake nekuda kwokubika. Saka tinotoona varume varivo vanobika zvakanyanya mubhaibheri. Mukaenda kuNew Testament muchacherechedza nekuona kuti Jesu was a very good cook. Amuka kubva kuvakafa paya unoprepare breakfast rakanaka for the disciples, unogocha hove oisa chingwa oti come and what and eat. Saka if we are Christ like as men, we are also supposed to be able to cook. So ini submission yangu ndeye kuti we ought to go beyond the roles to purpose. Rega timbopa umba inini sekuzwa kwandinoita nekunzwa macontribution mubindu reiden vanhu 2 watadza. Mwari akati kuna Adamu, waitei? Kanzi mudzimai. Kanzi koyo mudzimai nyoka. Now I want to separate these two things. Chekutanga ndechekuti because Adam succumbed to sin, uchatira the ground, uchadya cheziya, ndo pekutanga, and that role has not changed up to this day. Mudzimai wafurira murume wako, I will multiply pain pakuzara kwako, and that statement has not changed because of time. Mnumbu inorwadza still, and ndoga ndakataura kuna kuchechi kana kuti wasataurwa ndikati make sure kuti poucharoorwa ukaita nhumbu inorwadza. Ndakamboenda ndindoona mudzimai wangu achisununguka, I think mwana wekutanga woku takwira pambuya nehanda payapa, it was midnight. Ndakaona mukadzi ari kutuka murume wake, ainzi kuti aibva kupi aidini achituka zvebasa. Ndakamira because I was interested. Ndo ndabatwa ruoko namai makovu zvikasiyana nazvo zviri kurwadza siya. Mwari akataura hazvichinji. Munzawanaka whether mukaita maroles enyu nhumbu inorwadza yakataurwa naMwari. Saka hakuna murume mazuva ano muri kutaura nyaya yekuti yes maroles ari kuchinja ari kudini. Iwewo hauchagoni kubereka mwana because that's not your role. Haubereki mwana akagara panapa. Hakuna anobereka mwana. Kuna ana Europe kune kumwe kwese wanobvisawo munambukeni, but izvozvo hazvichinji kuti he is a man because achinja munambukeni. No, ndinoramba ipapo. Role yemurume is to take charge mumhuri yake. Ndekuti wanouya wanoti toda kutaura nababa, wati toda kutaura namai pamba, baba wepano wari pane here. Ndo role yangu, whether ndine mari handina mari ndiri baba, I have my role. Role yangu haibviswi yeubaba ndekuti handina mari. No, there is nothing like that. What is that role? Role yangu ndeye zvinonzi husband handirika, you protect your family. Ndioneka, if I've got a family ndinoprotecta, ndo role yangu. You protect, you provide. Yes, I protect, I provide, I take care. Is what I mean. Pamusore wesadare. Okay, yes. Pamusore wesadare, I don't know. Kungoda kupindawo. Yeah. Ini taura pfungwa yako. Ndoya ndoda kutaura sekuru. Ndinotyira mutereri kuti tinogona kusapindura again. Anomuona kuti patakataura mabhuru mairi paya ndopamutsa nyaya iyi. And
tanga kuita over theologize again, we miss mutereri nekugona kumbetsera. Mutereri ari kungobvunza kuti ndinobika here handibike here. Kana tiri mumba baba hatitore roles aise duties. Majuti ababa tiri mumba ndeapi, majuti amai tiri mumba ndeapi. You get the point. Dzimwe nguva muchaona kuti hatigoni kudevelopa a full theology using one verse. Imi mukatora Genesis iya iri kutaura kuti murume uchadya cheziya, mukagumira pakufunga kuti cheziya murume ndiye achasweta. Saka anamai wakangomirira kuita nhumbu nekurwadziwa nenhumbu, ana baba wakangomirira kuti watore matemo wagosweta. We are limiting the biblical thought yekushanda kwemhuri. Anditika tina ana mai mukaenda kuna Proverbs 31, kuna mai wari kusadharara wachigowa minda wachitungamira ma7 awo itai so munhu wese anogona kushanda. Saka isusu hatidzokerei kumurume uyu. Tabva kuAustralia taamuZimbabwe. KuAustralia ndaigeza vana, KuAustralia ndaita shopping ndaibika. Tadzoka kuZimbabwe, mudzimai wangu achiri kuda kuti taamuZimbabwe ndirambe ndichita. Ini ndiri kuona kunge hazisi kushanda izvi. Murume uyu todini nemurume uyu. All right, thank you for this. I think maybe the first round was to come up nemafungiro in terms of kuti murume zvinombofamba sei, chaarifanira kuita sei. Zvabatwa naHumba kuti maonero avo vari kuti no kubva kuna Genesis kuya pari kunzi cheziya pakutaura kuti murume anofanira kushanda, vari kurovawo saka mudzimai haachashanda ndiwe nhumbu chete. Aiwa, hatina kudaro. Tiri padare kungofunga. Aiwa, haina kudaro. Saka ndo kuri kubva naava pakufunga wada kuedza kudefine tisati ada kunobata murume uyu kuti murume uyu zvino nyaya yake kuAustralia nekuZimbabwe tochibata 2 izvi toona kuti right nebhesi yataseta itawirirana murume uyu anofanira kuita sei, mudzimai anofanira kuita sei. Tokumamida kutaura point. Chandikuda kutaura ndeichi ndichekuti maroles ari temporary but purpose iri permanent. Ini ndiri muparidzi, ndikaenda kuchechi ndinoplay a role yekuparidza, but ndikabva muchechi ndinochinja role. Ndikaenda kumudzimai wangu ndava murume, ndikaenda kuvana vangu handichasi murume ndava baba, ndikaenda murestaurant ndava mudyi. Saka maroles ari temporary but purpose iri permanent. Saka mukacherechedza izvozvi society yachinja maroles. Kare wainzi kunzi ugonzi uri baba unofanira kuprovida, vana vowana chikafu, wovaka imba, woprotecta, then wava baba. But izvozvi society yakuti mukadzi anogonawo kuprovida, anogonavo even kutoenda kubasa, otoyawo nemari, unogona kuita pfuti yekuti unogona kutoprotecta murume ane pfuti yake. Saka society yachinja maroles. Saka isu tiri kuti maroles ari temporary. Ini baba wangu auyi nekuda kwokuti pamwe ndiri kushanda kana kuti ndine mari. Ndiri baba whether ndine mari kana kuti handina mari. Ausiwe unoti shangu iyi ndoda kuti ndidecide kana ndaitenga kuti ndoiisa mugumbo. Wakatoigadzira akaidesigna kuti inde mugumbo ndo zvayakagadzirirwa. So you don't, it's not a woman who makes a man. Unotouya panyika uri murume. Saka we need to go to purpose kuti murume wakasikirwa chii. Nemhaka yekuti bhaibheri iri harina parinospecifya kuti uyu ndiye anobika, uyu anodai. Maroles anogona kuassignwa nesociety. Thank you, Nyati. All things being equal, yeah. I hear what the pastor is saying. All things being equal, societal order, decide one day. Is it the Bible? Is the Bible that detailed?
to decide the societal order in the sense of maroles. Matsanangura yazvaitwa wangwari wada kuzvitsanangura even gono wada kuzvitsanangura. Kuti all things being equal, tiri mumba, like this guy is saying, kuti tiri mumba ordinarily ari ku expecta. Kuti mai vacha manya ku kitchen and ondo prepare my meals. How do we decide these roles? I think yes, the purpose and etc. context, yes, we understood that. Vari ku Australia or overseas, wherever they were, Yeah. the context was different. The reason why this guy was cooking was because there was no other way of getting a meal on the table. He had to learn to do the chores according to his letter. Now he's saying that context has changed. My time in time, but ne Padare ndakubatikana neicho. Am I still necessarily supposed to be doing this? So this role business, is it societal order? I mean, is it the context of culture that is deciding it? Kana kuti tiri kungoti nemhaka yakuti zvinhu zvashifta zvataingoita uko ingoita hamba pikelele ndo pane problem. Tiri kuti bhaibheri harisiro rinotipa maroles ari kubva musociety. Ndataura panapa kuti mubhaibheri mukariverenga zvakanaka, it's mainly men who were cooking. Saka what he's saying, Pastor, is kuti he's saying kuti pa society yeku Australia ndakabika, it was fine. Ndadzoka ku Zimbabwe, the society has changed. No argument there with. But so we are not using the Bible. Yeah, that's what he's saying. He's saying ndaku Zimbabwe. Don't expect me to be doing this and ndiri ku Australia. So it's not a theological discussion because the Bible is really permanent. Not kana pakanzi usaba ungati ku Australia ndinogona kuba batauya ku Zimbabwe achabi. Permanent. Okay, thank you. Nasi Dr. Mzengi ndo ngwaru. Yeah. Ndipe gono ndova nangu ya pamuri. Inda ndikuda kuti hangu ordinary viewer purpose iri kutaurwa namufundisi ndiri kuinzwa, but at the same time handifungi kuti inogona kubata nyaya dzedu, nekuti inogona kunge iri so high zvokuti haisi kushandika nayo, hatisi kuinzwisisa in the day to day. Taura kuti chinonzi purpose yemurume chi ndo ndakamira kuteerera. Nekuti ini ndiri kuona kuti bhaibheri raisa pachena kuti murume ndiwe musoro wemba. Isusu takuda hati define upwards, toda kudefine downwards. Kuti kana zviri kunzi musoro wemba zvinoreva here kuti nokuti mubhaibheri varimo vana Mary nana Marita vaibika, Jesu akagara. So there are cases like that. And zvinoita zvakafanana chimbomirai zvomufundisi. Chimbomirai. Because the issue iripo ndeyekudai zvakafanana neumwe anotaura achiti hanzi baba panapa munoita madecisions mahombe. Handiti musha iwoyo ukatadza kugarika. Zvakanzi baba munoita madecisions mahombe. Ini ndinoita madecision madiki samai netichidecide pamusoro pekuti vana vaenda kuchikoro kupi, tabikei, tadyei, mapfekei. All normal decisions. Imimi enyu ndekuona kuti Russia neUkraine, because those are global issues. Dzinoda baba. America nenyaya yemasanctions kuZimbabwe vari kuzoipedza riini, ndo madecisions ana baba iwayo, no real issues. Hamungaiti all these petty things. And baba iwo was miserable because hazvishandiki nazvo. Saka ndikuda kuti draw down to the issues dziri kunetsa at the level yedu yepamba. Kana makwanisa kudefine a purpose, it would be good. Zvinongoziva kuti because purpose yaJesu ndeye kuti tiponeswe. It was salvation. It was salvation for all men. Handiti purpose yaBaba, I would also want to assume ndeye kuti mhuri yangu irane zvakanaka, iri mhuri yechiKristu ende ichienda kudenga. No purpose yaBaba. But akuzoita day to day manje, mwana ndiye anotsvaira mumba here, baba ndo vanoenda kundosakura here. Bhaibheri ringatadza kuenda into those details, but ndo dzatinorarama nadzo. And mai vanototi isusu, just to finish off, mai vanototi ini ndichibuda panze vanotaura kuti kana mukasapfeka zvakanaka anonyara ndini. Kadaiwa aiwa anonyara ndini because anotadza kupfekedza murume uyu, because anotozvitora serole yake. Saka tikati those yes they change,
saka ndo zvari kubvunza kuti uyo haasi kuchinja because tikasati adrese nyaya yemurume uyu awa inopera tiri kutheory yetiri kutaura nezvayo totadza kubatsa the practical problem iri kunetsa. Ande paground umba takutomhanya tutiende paground chaipo nyati kuti zvomboreweko nzwaiwanwa kwetabva kwese kusvika petasvika panapa chiri kutonga chitema kuchinja kwavanhu sin. Not anything else. Okay. Sin is ruling the world. You know what I mean? Yeah. Ndosaka taine confusion. By the way, ganiboti chinje taakutsoka. By the way, daroko. Saka ukaona zvese zviri kutitambudza taakutsoka Jesu antongoya zvakadaro hazvichashanduki. Baba wari kuti ndaamuZimbabwe wari kuona kukura kwawakaita wari muZimbabwe kuti role yawakanga wari kuita kuAustralia kuAmerica hawana kutomboita wakazoita waikoko because of circumstances. Is that not correct? And it was not a sin. Yeah, it No, was not a it was sin. correct. There is no sin kuti murume abika. Yeah. No, it's now back home. There's abuse in muno manje. Manje hachaona role yenge yakanaka uko. It's now turning to be an abuse. Yes. To me. That's what I mean. Or to him. It's now an abuse. Ndo saka aunza Padare. I don't know to the ndingati ndimbotibatsira alright but mfundisi maybe watobata umba mangowedzera because that statement alone raakutaurwa nemudzimai takuno manje Anenzara Ngaabike. It's an abuse. Maybe I don't know. Momboritarisawo theologically haina theology inotoda kungotaurirana vanhu zviri fair atidai I think shumba wamboda kuti batei yes vanhu tinogona kunge tiri theologically defined zvekuti zvatinoita kuda zviri kutungamirwa nezviri mubhaibheri and we are also sociologically defined ndizvozvo neculture. Are you getting the point? Muchaona kuti murume uyu nemukadzi uyu wari kuculture yekuAustralia varume vekuAustralia kana vachibika havasifunga kuti vari kuita zvechikadzi vari kungorarama ndo mararamire emhuri yacho saka iwo wakafita zviri nyore ikoko ende zvaisanyadzisa kubika ikoko. Are you getting the point? Wadzoka kuculture imwe yedu yechibhoyi yaakakura ari eyo nyaya handi yekuti haachagone kubika nyaya yaye kumaneja madynamics yekuti saka baba wangu chandiona vanonditi ndini ndakubika pano ndakugeza madiapers emwana zvinenge zviri out of step saka challenge yake inogona kunge itori more pamurume uyu kuti iye he does not know now kuti how do I refit in a Zimbabwean situation. Saka anoti mudzimai wangu kafoma iresi kukurumidza kuchita mukadzi wechiZimbabwean muZimbabwe because inini ndakuda kudzokerera kumurume wechiZimbabwean ukandibikisa ka zvinenge ndakudhererwa zvinenge ndarasikirwa nerole yangu yechinyi. But I want to say kuti madynamics ari kuAustralia haana kusiyana madynamics ari kuchinyi kuZimbabwe. Mukadzi wako ndi doctor, iwewe pamwe uri lawyer, muri kuenda mese kubasa and what have you. Kuneta kwaunoita ndokuneta mukadzi wako and what have you. Zimbabwe has not remained iri kunguva yanambuya Nehanda nenguva yanambuya Marian. It has also it's transformed kuri kuita social evolution. Saka hatibatsirei murume uyu kuti anzwisise kuti izvo the very same challenge that your wife had koswela ndoda munhu anondibetserawo. This woman is a career woman. Achiri kudo that help. Bikai mese. Aziku like muzukuru watawo zvakanaka. Kubika hakundibvise hurume. Kubika. Kusabika hakundiite murume. I'm still a man. Whether ndiri kubika kana handisi kubika. Shamwari yangu bikira mhuri yako. Kana uriyo ndio uri pamba mai wari kubasa. Ndio uripo tinoda kusvika tichiskodya bikai baba. But mfundisi no yes ndiri kuda kutaura each ndansina kudefine kuti purpose chi yemurume mukadzokera kuna Genesis pana 2 na 15 varume mobata hatikuda kusiya pastor Ngwaruka nepfungwa yavataura
Tinayo. Muchaona kuti ndadena akatanga kusikwa ndi Adam murume, ende asikwa ndokutorwa naMwari akaiswa mubindu reEden. Eden zvinoreva kuti presence yaMwari. Saka murume anothrive kana ari mupresence yaMwari. The first need of a man asi mukadzi, but ipresence yaMwari. Then chechitu chakapuwa murume ibasa. Akanzi work the what? The garden. Chitema chisati yatombopinda. Kureva kuti murume anofanira kunge achishanda basa raanenge achiita mukadzi asati auya. Kobva hanzi murume cultivate. Kana zvinzi cultivate the garden, zvinoreva kuti you must be able to make whatever comes within your reach fruitful. You must make it better. Don't downgrade it, but upgrade it. Purpose haichinji, role inochinja. Then mukaenda mberi inobva yati guard kana kuti protect the garden. Then 16 na 17 ya Genesis 2 yoti imwe miti mungadya zviri kudzwa Adam, but muchero womuti uri pakati musatomboubata kana kudini kuudya. Saka ndo panobuda the purpose of man. Then pa 18 panozoya mukadzi panobva panzi naMwari ndichakuitira mubatsiri. Saka mukadzi paanouya muupenyu hwomurume anofanira kutanga aasesa kuti murume wangu ari mupresence yaMwari here, ane basa raari kuita here, anogona kucultivata here, uye nine purpose yangu yandakapuwa naMwari, can I fit into his work? Kana asingakwanisi kufita muzvinhu zviri kuitwa nemurume wake, uroti havasi compatible, ngaatsvake murume unoenderana naye. Saka murume wega wega unofanira kunge ane zvinhu izvi, ari mupresence yaMwari, ari kushanda achiita zvose izvo. Then mukadzi taita nyaya committee point of order. I think I'm sorry, point of order sekuru tokumbira humba tombokumbira humba. Just point of order. I think for the sake of viewers, nyaya yepurpose ngati separate tozoidiscussa iri yega. What God said to Adam, what he did not say to Eve, what he said to both of them, I think ingaimbomira iri separate. Inogona kuinterfere ne treatment yatoda kuita apa. For now, murume uyu obikere, oregera kubikere. Let's come back to help this man. Obikere, orega obikere, oita sei. Okay. Yeah. But kubika kune ine issue yatisukutaura nyaya yekubika. Ngati ansei. Ati mupindurei. Okay. Abvunza mumba umu. Abvunza hake. Abvunza kuti ndoramba chidikiswe. Ndo question yatikutaura pastor. Tikutaura broadly kuti murume anofanira kunge achiitei. Tisati tasvika nyaya yekubika. Kubika is just a small thing. Hata tutangoti Abraham akabika uye akabika. Saka uye obika anditi. Kana achibika ngaabike. Ndozo arita kuzwa uyu ndozo arita kuzwa. Okay. Maybe nyaripo gonoka. Because toda kuti tibesera patara nyaya yekuti ku Australia as an example vauya kuno kuZimbabwe macultures ende tiri kuti here culture yekuZimbabwe anditika semurume uyu zvakumuaffecta muculture yekuZimbabwe iyi dare haisi yekuti murume akutanga kuita akupiwa duty akupiwa maduties aya akuitika because it seems like akucomplain. Then please dare ngatisasiye apa ndo pamunozopinzwa busy nemacomments because pane statement razotaurwa iri rinova topic hapana roda kuti address ndandoda kuda kumbopindawo ipapo. Ini ndoda kungoti hangu maonero andinoita mukadzi nemurume vanofanirwa kuwirirana kuti who does what pamba. Ndo izvozvo tikazvinzvenga hatina kuadresa question. Ende vane chishumo chavo chechirungu chinoti icho, when you are in Rome, do as what the Romans do. Yes. Saka ndiri kuda kuti nditi inini panyaya yekutiyo anenzara ngaabike.
I think in the context here Zimbabwe it's inappropriate. It's a bit Why rude. do I say that? Right. I think that's a bit rude, that is insensitive. I remember ndakambogara ku UK for some years and I was with my wife. And ndaitendawo ndichienda papoto ndichindobika. Very freely and very happily. Amen. And if I didn't do that, everybody would look at me and say, this guy, wakakwana here. What's wrong with you? Yes. Why don't you help your wife with cooking? Yeah. Saka zviri kutaurwa namufundisi kuti zvinonyorwa mubhaibheri ndizvozvo. Marosi iyaya they are trivial. Yes. But trivial as they are, they make us live day to day. Kana ndikazouyawo kuno uku ndaenda kwana Tezvara kana ndaenda kumusha kwedu ndonosvika inini mudzimai wangu osvika ogara pacheya oti baba avhikisi mukai mubike. I think that's also not being very respectful and being sensitive. Ndo chokwadi chacho. Saka mai ava vari kuti ivo simuka ubike and so forth. I don't think that's fair. Point yataurwa namufundisi vachiti ivo Australia hatisiri kutime yana mbuya nehanda. It's very, very true. In hatisiri kutime yana mbuya nehanda. But all these things are society, church, community, nedevelopment yevanhu zvinofambirana. Hazvirambi zviri static. Mukadzi wangu hongu ndidoctor ari kumuka achienda kutheater achindiita zvaari kuita. Tochitsvaka environment yemuZimbabwe kuti maybe in Zimbabwe we can afford a maid. Anogona kutibatsira. Nechikonzero chezvizviri zvacho. That's a good solution. So, ndikuti then uchingwarumani ndo uchitauro wotanga kumaka kauri kuti kombe wandidistebhaka ndandiri pakati penyaya pfungwa dzangu ngavachitaurana pasi kuti iwewe muZimbabwe munomu inini zvokuti ndichaonekwa ndichindotenga madomasi ndichiendawo ndichinodai hazvichanyatsoita because ndakutanga kusekwa manje nevamwe varume. We are all sensitive. Tikatendwa nyamuziwa mukatendwa maita zvinhu zvakanaka namai you are happy. Mauya nemadomaso maita nyamuziwa because vanoziva kuti ndiri kubatsira mai because ndaonawo madomasi kwandaaona akachipa ngandiite. Iye zvinezvo tabva kuchechi takaneta maybe ini ndakutoisawo muriwo mai vari kutoisawo sadza tiri vaviri, that's fine. But kana zvazvekuda kuita zviri kutaurwa namufundisi kuti vakati ivo iso enda undondibikira ningi enda undondibikira but mazuva ese vaimbobikirwa nani iye Isaac aibikirwa naiso here kuti azotaura this particular incidents kutaura kuti mudzimai wake Rebecca ndiye aibika every day. Apa Jacob akabika supu yake vanhu mai vangu vasipozvo angaroora orerega ndipedzangu ndoda ngopedza ndichiti inini. I think zviri kutaurwa namai I think it's out of step. Ngavataurirane kana mai program yavo iri tight hatisi kuti ngavadzvinyirirwe vanzi mabva ikoko maneta tese taneta chingoendai mundobika chete. That's not right. People should even overseas iko kwatiri kutaura. The reason why these people because havakwanisi kuafforda someone anovabatsira. You find kuti they eat out more often than we do here. Vandotenga out, vanoenda out because vandoziva kuti tese taneta because tese tiri vanhu tine maprofessions, uyu ndidoctor uyu ndilawyer. Ndingamboti just in 1 second. Just in 1 second. Okay. Ndoda kusupporta nasmati ndinyara ingandakanyara rovako mupanyati kana mapedza right pane thought aka ndoda kukontinya pane zvataurwa nagono zvandafarira. Pane zvimwe zvatakadzidza zvekuti izvo munogona kunge mine eyo truth iri universal and iri eternal, but normally kana tukaenda biblically usabe it's permanent and forever. But kana takuenda kusociology hakuna ma-permanent truths, hakuna ma-permanent truth. Chiri true is what works mumba menyu. Whether tine a larger culture yeZimbabwe
inoti ana mai ndo vanobika, ana baba ndo vanopakurirwa and whatever. You may discover mune imwe imba soko they are at home with whoever does what. And if they are free to do that, ndo truth yao, ndo zviri true kwavari izvozvo. And like you said, zvinogona kuweka for a time, zvinogona kuchinja futi. Are you getting the point? So those zvandikuedza kutaura kuti please, truth eyo kusociology hakuna ma-permanent truth. We work with what works for that couple and for that particular family. But ndafarira futi ndichiri kuna gono, there's something that we call ningirikini social intelligence. Social intelligence inotudza kuti social intelligence inotudza kuti izvo eyo the general culture yenzvimbo yedzai kufita mairiwo so that zvamuri kuita zvisakonzere discord. Okay. Ndo social intelligence. Saka basically mai ava ngavavo socially intelligent to a point yekuti havasunza ma-distortions on how their family is operating in this environment. Right. Thank you. Takuda I agree. chibva imapinda Totally. nyati Yeah. muchingobata but maybe pane mamwe points amanga muchida kutora from what others have said. Yeah, Nyamziwa wakasikawo kutaura some of the things that I wanted to talk about. I think maybe looking at the letter inengeda kusuggesta kuti the guy is not comfortable. Yeah. He's not happy. Hazvisi kushanda. happy. In this society, Yeah. as kufita. So even if we use the theological perspective yambotaona Pastor Mrambi, munhu waTogo, the way he explained the way he explained nyaya headship anditi vachitsanangura Kristu subordinate and so on. This man ari kuti ndati kune mudzimai wangu tadzoka kumba, this is how I want things done. Ari kutaurirwa wacho haasi kutoda. Are you getting it? The guy is defined kuti tamu in this space patinge tiri uko ndaidai because of this and that. Ndakatoadaptawo. Ndakaadapta. Tadzoka kunoko. Chiadaptawo. Takudai so. Mudzimai ari kuramba. I don't think this guy ari kusvika pastage yekuti tingabva tati ari koma musoro, handifungi kuti asvika ipapo. Dai kunzi mudzimai ari kurwara, he has no problem pakubika, pakudididi, and a lot of men they do that. But I think the normal transaction yeupenyu ndo yaari concerned nayo. Kuti ndingayasvika pastage yekunzi movha mapfuura, muchitenga madomasi, motenga muriwo, mubikire zvatinokwana tose. Zvoitika continuously. And saying kuti saka akutungamira muri ndiani, because it looks like society is I see a mutually defined position. Yeah. Mai vakudecide, vakutaurira baba kuti ndikuda kuti ubike, ndoda kuti usvike waaina, ndoda kuti usvike watsvaira. Kana padaro I think there is a problem. And I think for me, maybe if we are going to solutions, I think they need to sit down. Yeah. They need to sit down and they need to discuss things as they are. Our normal society, pampachataurwa paipa kuti kwatakabva kuna Adam, vanhu vakatozoona kuti nefiziki yemurume, there are certain things that a man normally would find it easy to do. Kupfirira imba, kutakura zvinorema, zvidhina. Saka those became naturally maroles angaitwa nana baba nevakomana. Anditika vana mai, because maybe physiologically nezvimwe zvavari expect kuti nguva achiti the lighter things of zvepamusha, naturally they gravitated towards the kitchen, and society has accepted kuti not because it's a casting stone, but from earlier knowledge earlier wisdom, we've learned kuti vana mai they would do a lot better. Vaine vachitsvaira mumba, vachiaina, vachidini, the work would be a lot better. Vana baba kana vachiita these things, yes, ibasa ravo, but it looks like kuti kana chida kuti ti-accomplish more, vana baba ngwaende kumunda vandodi, we get a lot more work done. So I think maybe the family needs to sit down and interrogate. Then maybe my last comment would be, zvekuti doctor, zvekuti nurse, zvekuti lawyer, I think those are secondary roles. Chiri more important is kuti takarorana tiri murume nemukadzi, then kunze uko tikuenda kunotsvaka mari yekuti tigone kuti tirarame. In that context, mari iyo inogona kutsvaka mumwe ari mufundisi, mumwe ari doctor, but kana taamumba ndibaba namai. Saka kana dai tichitsvaga tikutsvaga a help to get our home to be functional. Not necessarily kuti wakutanga kuti nekuti ndiri doctor, I can't be doing this. I don't think that's Okay. how to work. Yes. Solution.
tichienda unonamata. Yes. Right, inini ndiri kuda kubuild up pane zvataurwa naanyati zvekuti izvo mai ava ngava zvinenge zvine kahu arrogance nekushoorana mukati. Saka ndofunga kuti I think pfungwa iyoyo ndambosajesta nyaya yekuti vanogona kutsvaka mushandi, asi the primary thing is to discuss it. Vabatsirane vari vaviri kuti aiyo inini mukadzi wangu I'm not comfortable nezvawakundiita kundituma kundotenga madomasi nekuya kubika and so forth. Probably if he was doing it on his own voluntarily nekurealize kuti mai vakabatika, he would probably not have a problem. Yeah. But now zvakutonzi zvawaita kuAmerica zviye kwakuda kuchinjirei. But ini ndakachinja wakapa ndakabva kuno ndichienda kuAmerica. Saka I think panodawo that adaptability so that in the society at the end of the day they are both happy. Kana vachiona zvichivanetsa kuti vataure nyaya yechivari vaviri, vanogona kutaura nemafriends, zvinogona kubatsira kazhinji. Yeah. You know, a small group of peers and then say tozvibata sei because tiri musociety iyi. Nokuti akaenda kuEngland haana dambudziko, asi muno ndo maane problem. Yes, Humba. Ndinoda kutaura murume uyu. Your solution kune mukadzi Ngaabike, ramba. Take your role as a man. Mutaure fair kuti muZimbabwe ndo mendakakurira izvi handiti izvi ndoita kana uchirwara. Hatibotambi tichimbodaro unditaurire kuti uya nemuriwo wobva wabika. Handite izvo. Safa kondi. Handite. Bawani. Anenzara ndiye ngapi? Unofana Nzara Humba. Anenzara ngapi? Sorry. Ndopesirana pastor ngwana. Ndende pana doko. Ndozo pesira pato. Your solution to this situation. Yeah, to this situation. Murume akasikwa na Mwari as a giver. Mupi. Mukadzi akasikwa na Mwari semugamuchiri. Saka mukaona mukadzi ava kugamuchidza murume patova nechallenge. Patova neproblem. Chitema chakapinda munyika nokuda kwokuti murume wakagamuchidzwa. Asi iye wakagamuchidza. Saka purpose yemurume kugamuchidza. Saka murume akauya nemagrocery. Yeah. Ogamuchidza kumukadzi. Mukadzi unobika magrocery aya ochipa murume chi. Ndandofunga kuti anoti mukadzi murume ngaabika opa mukadzi. Murume unogona kupa zvakare mudzimai chabikwa mbeu. All right, okay. But mukadzi unoprocessa mbeu iya odzosera murume ava mwana. Not vakadzi vanogamuchira but vagamuchira vanomultiplier. Vobva vakudzosera. Zvavanga wavapa zviya zvachinja zvava nani. Saka chaicho chatakasikirwa naMwari sevarume kuva vapi vakadzi vari vai vagamuchiri. But chawapa mukadzi akachigamuchira haarambi anacho, unokudzosera chava nani. Saka role yemurume totaura pamwe mucontext yeZimbabwe tisingashandisi bhaibheri nekuti maanza ekuti unobika ndiani unowacha ndiani haabvi anobva muculture. Murume ngaaprovide. Mukadzi obika. But since society yachinja maroles, it's not a woman that makes a man a man. You are a man nekuti wakasikwa semurume. Hauti watenga shangu woti ndadecide kuipfeka mutsoka. Yakatodesignedwa izvozvo. Kaiwo kada kutora 10 tons woda kuti chimudhudhudhu chidhonze 10 tons unochikanganisa. Kana uri murume usaita zvinofanira kuitwa nevakadzi. Amen. Chero ukapfeka ma-earring ukaramba vachienda vanodzoka futi kunyaya. Haufi wakaita mukadzi uri murume. Saka ngarambe. Saka odu zvekusuka izvo osiyana nazvo. Anza mubhaibheri. Anzi zangu ndotora mubhaibheri kana isi mubhaibheri. Yeah, theologically correct. Ini hangu amaudiwa regai ndigome ndichidai so. Pari zvino patasvika apa
tane mhando mbiri dzemhuri. Eyo imwe inogona kunge yatinotiyo eyo the functional mode yekuti mhuri iyi inoemphasiza ma-fixed roles yekuti baba vanoitei, mai vanoitei, ende vanogona kurarama zviri nani mumhuri iyoyo if each person ari kurarama kudomain nema-roles anodefina kuti baba vanodai, mai vanodai. These are functional families, and the emphasis iri pakuti ndiani anoita chekuti. For their peace, they are happier when everybody wekukitchen ndewekitchen, wekudanga ndewekudanga. So vanorarama nema-fixed roles. Then kozoita imwe mhando yema-families kuda vanoemphasiza the relational mode, camaradeership, comradeship, yekutiyo look mumba muno mutiri ma-friends, and because tiri ma-friends vanoemphasiza mixed roles yekutiyo baba vanogona kuita zvoitwa namai, mai vanogona kuti zvoitwa nababa. It does not matter kuti ari kuita izvi ndiani. Saka basically zviri kwamuri as a family, pindai mumodi yamunofila kuti iyi ndo inoincrease peace nehappiness yenyu, whether it's functional or relational and whatever. Saka tozvisira kwamuri izvozvo. At the end of the day, muenzaniso wedu uri pana Kristu Jesu ndiye master, but see how he makes himself a servant. Anotora dish oti kuna Peter, uyandigeze tsoka dzako. Peter is confused. Tenzi izvo handizvo zvamunoita, ndini ndinofa. Jesu akati you are now my friends and whatever. Saka nemhaka yekuti pane relationship mumba, baba vanogona kubika so comfortably kunyange iri juti ramai. You can do it happily because mune ukama hwenyu. I don't know level yeukama hwenyu kuti iri papi, ne-social intelligence yenyu. Tsvakaiwo a ground where both of you are happy. Thank you. Ndo zvandingataurawo izvo. Thank you so much, Mfundisi. So apa obika or Apa. If he is, Christ would cook. Yeah, Christ would not cooking under a command, but he will eat out of love. Okay. Those are to emphasize that relationship. Saka akazviita kako Australia out of love. yes. If it is out of love, but ngati avoidei, I'm sorry, ngati avoidei to be so culturally defined, we lose the romance of the family. Okay. Look, kumamisha wakwana sekuru, onga mtawa kuti chibika ndeuti zvachemberedzesa. No. Regano fana kitchen ngagare mu kitchen. That's a fixed functional role. There is also a relational emphasis. Correct. Iyo inetwa kwa America. All right. Thank you. MC. All right. Thank you so much. Umba toda kutenda watereri, toda kutenda zvakare dadare. Toda kutenda asotwa Ngaabike. Toda kutenda idare. MC wenyuka ya. Watereri tinovimba makomborerwa madzidza zvimwe zvinoda kuti zvidzidzwe. Look, inyaya dzema-cultures. I think Mfundisi wataura nyaya yema-fixed, wataura nyaya ye-relationship. I don't know what kind of mode. Liberal and conservative. Inogona kunetsa. Mfundisi wabvuma, Dr. wabvumawo kuti mubhaibheri chemo tinyatsoti zvinogona kuda kuzotivhiringidza. Saka toda kutenda Mwari vagokuitirai zvakanaka. Nyati tivharire nemunamata. Ngatinamate. Kuna baba vemusoro kudenga. Toda kutenda nemukana wekudzidza zvakare nekukurukura. Simba renyu rinoramba richitifudza misi nenguva, neshoko renyu ritiperekedze. Tingodzidza pana Kristu akazvininipisa, akagona kuti misha igone kukura, igone kusimba. Help us, Lord, to learn these lessons. But when we become small, we become great. Amen. Amen. Ayo, zvaone. Zvaitwa murambwi. Kuvatogwa zvinoriviko.
Zoku